Manero akanaka kwamuri mose muri yeZimbabwe. Nau munodziunzirwa neni nhamo dzenyika takaenda, zvino hazviperi, shanduko haiuyi nekuenda kusarudzo. Munhau dzedu dzanhasi, nyika yeRussia yakaenda kundoshishidzira nekuvhundusira nekumbunyikidza nyika yeUkraine, izvo zvaita kuti vanhu vakawanda pasi rose vacheme nekunyunyuta naizvozvo zvaitwa nenyika yeRussia. Nhau dzedu muzvizere. Mutungamiriri wenyika, zveari mukuru wemauto, zveari mukuru wezvezvepano panyika, zveari mukuru wezvezvinoitika, zveari mukuru wekufamba kwemashoko, zveari mukuru wevakuru nemukuru wevakuru vachizokura nevachada kukura, asangana nemutoro wedu wenhau vaDrugen Chibarwe muHarare nhasi achivabvunza maringe nenyaya yekurussia iyo inodaro ichimbunyikidza nekudzvinyirira nekutsukinya-tsukinya nyika yeUkraine. Regai tinzwe zvizere kubva kumutori wedu wenhau vaDrugen Chibarwe. The never-ending geopolitical turbulence that has characterized nations clashing over borders, clashing over economies, clashing over dominance has visited Europe once again, this time with Russia and Ukraine clashing on issues to do with either joining the NATO or other issues of the great USSR. And today we caught up with the Vakuru, the head of state and government of the nation, the Republic, to hear more about the happenings over there and the position of this our democratic and sovereign state. What is their standing and their involvement in this geopolitical gulf that has brought Europe to a standstill? Is it World War III or is just a Euro war that can be the first of many to come? Your Excellency, your comments on the recent Russo-Ukraine war, or is it act of aggression? Ndopandakataura kuti nyika inovakwa nevene vayo, handiti iyo nyika yavo yeUSSR yakadaro ine vene vayo, handiti munomune vanomwashuka vachingomwashuka tikuti kwavari mukati mwavo isi tokutiitopi, handiti wakaona zvakaitika kuUkraine iko kuno, handiti vakamwashuka ndobva vadi vanzi bhu, handiti ndipo vamwashuka ukanzi bhu, naizvozvo muno ndiyo, handiti tirongoti mabhu bhu bhu bhu, handiti ari mabooster andiri kutaura kuti hai regai vapedzerane vawirirane, handiti vachivaka nyika yavo, uye nyika yavo yaihurusa haisani iri nyika yekuti kwai tikataura kwai idiki ihuru, handiti ndedze kwavo idonoro kwavo, handiti vachitaurirana. Very good. But perhaps maybe an ordinary Zimbabwean would want to ask, what is our involvement? Is it a war that is our war or their war? Vanhu vokuRussia ndevokuUkraine, handiti vakagara vainesu kubva kare ichiri Soviet Union, handitika asi sitokuti vone tiri kure tisapindira munozokwavo. Munoona takabva pane yedu patakamanyitandarisa vadhara vedu, handiti takamanyisa vadhara, so tikada kumanya nedzidzi makaona matenga akafira muzhira, handiti anofira palisutu pamasero achinda tikashaya pokuvanda, handiti asi regai ndivimbisa vanhu vari kumusha kuti viye nyaya yeko-Ukraine iyoyi ndeko isiyei vachiita nezvekwa, handiti imwe vari muno gai ndikuimbisei, budai nouwando hwenyu muinde mundotsvaka pokunyoresa kuvhota, handiti iyo opposition ndiyo iri kukonzera izvo, handiti opposition ndokuvhiringa vana vedu kuti vasarejista kuti vasavhota, handiti iyo vanangoti Ukraine vanhu vokanga moti hurumende yakanaka kudai nda kusimudzirwa nokuvhotegwa, handiti una vanhu vakumanya vachirashika gwara isiti haibodo toda kuvaka nyika yedu, nyika yaJehovha, nyika yerifa, nyika yambuya nanda, hanozvo ndotaura asi mudzi wakanaka, handika very good nogonewa. There you have heard it. Zimbabwe is a sovereign state and it shall remain thus, exploring and developing our own resources that we have. And echoing on his mantra, His Excellency, he says, nyika inowakwa newene wayo. And with that report, I am Drugen Chibarwe reporting from Harare. Ndafarira mubvunza kusvikomana nditi zvakanaka, asi unoona kuti wadzima here chisikana adzimaka very good, unoona kuti uye pacharakashuwa munhu, handiti vaona vanhu vekuUkraine varashamuhwe muno vagarashamuhwe varakasha zvekuti heki, handiti ndataura nyaya yekubhura, handiti kuti bhu
Bu. Inhau dziri kubva kuna Drugen Chibarwe anga achitaura nemukuru wenyika pamusoro penhau yeRussia neUkraine. Vatori vedu venhau vafamba zvakare munyika yedu yeHarare vachitenderera nemuguta nemunyika zvakasiyana-siyana vachisangana nevanhu vakawanda vachida kunzwa maringe nenhau yeRussia neUkraine. Vasanganazve nevanyanzvi vadare vagoni panyaya dzezvematongerero enyika nehondo. Avo vakurukura varatidza kunyunyuta zvizhinji nezvakaitwa neRussia ichienda kunombunyikidza Ukraine. Regai tinzwe zvizere. I'm actually, honored to interface with you guys, being able to share my thoughts on what's happening in Europe. I mean, I'm a fellow from the University of Moscow, and I was quite appalled, quite shocked. I was aghast. I was apprehended. I was photosynthesized by this action of aggression, which seems hyperbolic in nature, which is an aggrandization of the titanic elements of attack in a biopic and thoughtificated manner. I mean, what I'm trying to say in short is that the aggressive nature in which Russia attacked Ukraine is unacceptable, it's deplorable. But you know how it is. As they say that who is attacked might have provoked, he who is provoked might be attacked, things like that. But then in actual element, in actual sense, it's a European action, and when they say the World War III, European war, I mean, but yeah, as a fellow who studied also in the Kremlin, I studied in Crimea, I was in Kiev, I've been around. I feel like the aggression has to have, certain level of respect and dignity on the human life. How can you just turn people into cannon fodder? Like people are meshed, like you're creating Russian sausages. Oh, that's the wrong sentence. No, my bad. But what I'm saying in short is that this is a senseless, a high-sounding nothing, an aggrandization of a democratic gulf that has to be controlled by people who are excessively dispossessed, and they live in the dark ages. I mean, tofambira mberi tichienda kunhau dzezvemitambo. Mitambo inosanganisira nhabvu neimwe yekurova mabhora akasiyana-siyana, angava maviri, ringava rimwe, angava matatu, yatisagone kutaura neshona, yese ichisanganisira vana vekuRussia, yarambidzwa kuti inge ichitambwa nedzimwe nyika zvikanzitambisai mabhora enyu mega. Izvi zvapa kuti vatambi vakawanda-wanda vemitambo yakasiyana-siyana vanyunyute zvizhinji. Aiwa, vatori vedu venhau vasangana nevatambi vemitambo yakasiyana-siyana, atingati pachirungu masports umdlalo, vachitaura kunyunyuta kwavo maringe nenhau iri kuitika kuRussia, iyo yeRussia payanga ichida kumbunyikidza nyika yeUkraine, zvakonzeresa kuti pasi rose riwane kunyunyuta. Regai tinzwe zvizere kuvakomana vechidiki vari kusumukira vakomana vemasports, vatingati vakomana vemdlalo. Malone computer takaenda Russia Ukraine ndibvunze kana magwanze muno muline unobata nodara Russia Ukraine chizonzi Ukraine. Look, Russia inokera masausage neMarussian sister. Because I'm talking Russia. Mimi msandendera mberi. Iro jagwa rangu vom undergrass. But nyeno kuna kudzai. Ndokudza nyaya mndarabanda. Mukumuzere mndarabanda. Mndarabanda angane gwalista. Unoza gwalista gwalangwa. Mndarabanda angane bag. Ndobva arambana na momzibanda yanga ine makodonks. Unogera inogera mo baba ndobva momzibanda ndobva wabaya neti madon two nyama tumahush pepo iwe kamwani ndaitoka tsonya takaenda hapana ndarabana ndobva asiya ndobva aenda momzi akapuwa mota akaenda nezvese nevana momzibanda yakubva aita boyfriend. Apa boyfriend yacho unoziva kuti boyfriend yacho naka mbava business partner yamndarabanda. Mndara apiri kona koya mndara apiri ndiye mndara akudya momzibanda. So mndarabanda yakunotora zvinhu zvayo makuti hanzi mimi ndonyaza ndokera ine kama notora zvinhu zvako tora zvinhu zvake hapana takaenda. Mukadzi wemunhu abatwe aufurire mukadzi wemunhu murume wacho akauya kaunorohwa mukadzi wemunhu Papa, ayewa
Rasta. Aya makutorasika rasta. Bo, ndiri kuda anything wandirera. Aiyo, waita basi. Mune moto here sister. Kachikoko kaya. Aiyo. Amuna. Ndine gongongo randombo richi gwashisto. Munoiziva gwashisto. Khwarabat. Wagwan. Yaman. My clients angu esa my sister. Wagwan. Focus, attention and concentration. Fogo. Achibudani mumadziro. Munikwe. Straight at a Mauritius style, not vicious. Ja, take me another photo. Watibo. Na iyo inyaya nhau dzedu dzaperera pano tichida kungosimbisa vanhu kuti aiwa ngatisei minyengetero tichingoti Russia dai yadzora moyo pakumbunyikidza nekudzikirira Ukraine. Izvi tinozvitaura pamusoro pekuti kana Russia isiri kuti kana Ukraine isina zvayakaita Russia ngaivaregerere, chero Ukraine nezvayakaita Russia dai yavaregerera. Kazhinji panobiwa mari nevabati vezvigaro, vabati vemahofisi tichingovasiya vakadaro. Naizvozvo ngavadzore moyo kuti vanhu vakwanise kutambisa mabhora avo. Ndini wenyu, nhamo dzenyika takaenda, matambudziko haaperi nekuenda kusarudzo.